Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune uturu takatete nyangata nyangata wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune uturu takatete nyangata wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune uturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Magadi wazukuru. Sipo baba sipo yumu. Kutana mchokedo. Kwa wakati uko kuna vio. Matambo sipo chete. Mchokera uko ni. Mabane kupa wazukuru. Kwa sasa. Mudai madala. Magamira yase ukama weni. Pana watatu ndoona baba wao Yesu tiliwana au ni shabuye. Mubwena kwa mwachitaku mwasayo timkole kuchoka uko ni. Kwa kwa mwenza kumshayo uzondo upapapi. Mkonde kunesa ngati mubiveko kwa mkuchita. Mpepo zikuchitika. Ifa zikuimisika. Mkusayo kuchoka uko ni. Na we mepo turukitika pakurarama kwenu. Rufu rukuitika mukati memisha. Imimi amsuku sauti mepo ezi turukubva papi. Mukudziziva wone. Mukudziziva kuti mepo ezi turukubva papi. Kweta atiziwa. Ndosa atatiseburu kuti basi. Kuyamba kubwera kuna ine muraenda mukuna. Kutangero kuya kuna sekuru nyanga tayani kana kuti makambofambawo kana ku maprofita kana kung'anga. Singaziwa na baba taurai. Nkani zinji balibe kwa uzungurira upita. Aukumanana ukurozana ngumwe bayiwanuni. Nawe ilipo isina kutenderera nekuti nawe iri pachena. Munhu ari kukanzirisa matambudziko yane rufu rwese rukuitika ndibaba wenu. Ndiye ana nkondo umweyo. Iye ndiane hondo. Nkondo yandukuya kuchita kapita kapata mafara ya anziva nemwe anziva mafara nayo ndokuya utakuzalini. Hondo yake iripo mepo iyi munhu akatonotora mushonga iye ari kuzata akatonotora mushonga zvakukonzeresa dambudziko nhasi. Ngunama uri kunyeperwa here? Aiwa handisi kunyeperwa ba ngangoti mushonga uripo wakachererwa neng'anga dzandakataura nadzo wakazvikucherera pamba yangana twakuchitika kuvana twakwino titarisana nhasi uno zvakuitika kuvana zvakanaka here? Hazvina kunaka. ufuna kukhala nami nkwaka kweyo uri kuda here kugara nemushonga wako kana kuti unodzi ubatsirwe mushonga wako ebviswe? Mushonga ngaubviswe kandosaka tiri pano. Waipa kokoni. Ko mushonga wewe waipei? Aiwa handisi kuona chibatsiro chawo ndomonga ndokukonzeresa madambudziko iwayo. Because handina kutorawo mushonga. Ndakadaidza n'anga tichinetsekana pamba pangu. Ndobva yacherera bhodhoro. Ndobva kwauya yechipiri futi ndobva zvikucherera bhodhoro. Anatenga bani kuya ndatenga ndowepo si ndatenga nyembezi ndiwe. Kutaura kuti akatora ndiani? Akatora ndiwe. Ndozvekutsanangurwa kunzi wakazvitorera wega. Andifunga zvaandizvozvo. Imwe adzukuru mwanangu mwe. Mukumubva payano. Imi vazukuru. Mese muri munhu mukunzwere kutora baba wenyu. Mukunzwere kutaura. Tirikuzvinzwa. Akukana kudera. Vari kuramba here kana kuti vari kubvuma? Vari kubvuma. Unatenga kukoni? Zvinhu izvi wakazvitora kupi? Mushonga wekutanga ndakaupuwa nemumwe chiremba wemarondero. Ndakaenda naye kumushando vari kucherera bhodhoro pakati pechivanze changu. Ndobva aenda. Ndozogara baba wangu, baba munini wangu wachibva wazouyawo waisenzera chipimo. Ndobva wati utambudzika nei ndakati hatisi kurara bamba. Ndobva uya ndobva vari kucherera same area yebhodhoro rawo. Ukaifira kugona nejani? Kuwatadzorana nei? Chichaitika chekutarisa kurara? Chaisarara pairara pachingoitwa kana noise yaikutaura zvausingandi.
kugona bwino. Ko nhasi uno kurara zvakanaka. Aiwa tikurara. Ukuthi chosereni. Saka zvobvisirwe iwe wakurara zvakanaka. Aiwa vana vangu vari kuti vari mheno zvavari kusangana nazvo. Iwe kukutufuna. Imi muri kugara nazvo here? Aiwa ndinozvida zvichinonzenzera chi. Izvo akutokanganisa mhuri. Sizvokupasa togone bwino. Asi zvakukupa kuti uchirara zvakanaka. Aiwa zvisikunayo. Iwe kuzvukukoya bwino wana kudzongeka. Iwe zviri kuramisa zvakanaka. Vana vachita matambudziko. Akufuna kudzosera. Vana vanotone matambudziko zvavari kusangana akawanda. Imwe dzukuru mwari wangu yamba kuenda pano munaenda muna. Vasuru. Utanga kuya pano here kana vamboenda kudzimwe nyanga kana maprofita. Maprofita takafana. Mwenye kuyamba kumpata mbalo. Baba vakutanga kuvabata panapa here? Kwete. Iyo nzukuru kuyamba patiwa mbalo. Dai baba kutanga kubatwa pano here? Inini? Ayo mudzimai wangu ndayakambotaura zvinzi ndataurirwa kumaprofita. Kundanzi mapenyu pane mushonga uripo. Asi unozikanwa nani? Nababa wenyu. Nemumwe. Ekakunamira. Asi ainepere? Aiwa mushonga ndikuti ndakabvuma kuti ndinawo because zvakachererwa papa pangu ipapa handizvizivi kuti zvii. Tangwe ranyu ndapera kuchosa. Kotse utadzonozvibvisa iwe. Inini? Zvakachererwa pacho. Inini? Gore rapera yatakazvinzwa takatombopara kuchera pacheipapo. Handazviona. Iwe ungayangane sanduka wewe. Iwe ungatsvage zvinhu zvakasanduka. Zvinhu zvapanduka. Handavuka kuti zvakaiswa mubhodhoro kabhodhoro hariori. Iwe kupone kuti sichiti garafa richiora. Iwe ndikupi kwakona bhodhoro richiora. Ndona saka ndakatsvaga kandeka. Kudai kumana. Wakarona? Nampoti mbapata dzukuru vabva. Haikona kungobata-bata. Zvakaipa mapate-pate. Zvinhu zvakaipa zvekungobata-bata. Kutenga nyabesi tomani mabvunzisa. Kunyangwe pakunotora kun'anga kana kumaprofita tangai manatsodzidziswa. Nawepo mukumanisa mankhwala. Musasanganise mishonga. Ichita nsandukwa. Mishonga inopedzera sanduka. Mbwambwa. Inenge yachimbwa mupengo. Ile ndakhala ndakuchoserana mphepo yakuipa iyi. Ndakuchosani ufiti muthupi mwanu. Ninkupasana nini pomwe mankhwala iyi. Ndikakhala ndakuchoserani ndakumalirani ndireto kugeresha. Inini ndichipedza dambudziko renyu ndichikugeza kana kushambidza uroyi. Mhepo yeuroyi ichienda. Handikupe mishonga. Ndokudza tiyochenda unonamata. Ndenjira yabwino. Ndo nzira yakanaka. Itu tomankhwala watuponyesa kale tikugumira. Ndawo zvemishonga izvi. Unonga wakazvikundikana kare zvinhu zvichikuremera. Tikutumizire pomwe. Upiwa futi imwe mishonga. Zviremwa. Zvinorema. Wabva. Kugeresha. Kuchechi. Mzukuru kakhala nobzokulira naye. Mzukuru kana une zvokukurukura. Nguva ndoikurukura na baba. Makasimbere. Makasimbere. Aiwa tinofara chose. Ndiri kuona nhasi maunganidza mhuri yenyu mukati ngatimbofambai. Uye mudare ndiri kunzwa muri kutsanangura kuti pamba panga pasingararike. Ukazoona munhu akuya apisa mushonga. Zvinoreva kuti dambudziko munenge matonzwa kuti dambudziko rei. Zvaifamba sei kuti muzosvika pakutsvaga n'anga dzaiuya nemishonga iyi? Zvandataura izvozvo ndikangoti zvinoitika usiku handingazvizivi. Taurai zvinhu zvaiitika zvamungatsvagira n'anga. Munonzwa kusara madzikirira pamba pachinge panototarana pachitaura wani. Asi mukufamba kwamaita. Ndo zvandakazoenda wokunobvunza kumarondera. Zvanzi panoda kudini? Kugadzirwa. Asi ndakati alright. Ndipo ndazoenda nayo n'anga yacho yakati yenge iri yechikadzi.
yakatuma murume wacho ndandakazoenda naye kumusha ndobva murume wayo ari kushere rake dende rake pakati peyadhi papo ndobva mfuma ikwira pakachitokera kumarondeni asi vachitsanangura iwo zvaida kugadzirwa dambudziko raibva pari anamboda akangoti vanhu veusiku uye ndo zvakataura kuti baba wangu ndati vanhu wangani wairi wakaisa mabhodho ipapo baba wangu wakanditi vanhu veusiku havanetsa awamira tigadzire ndobva wangonditizvo ndobva wafuma uya nebhodho ravo rakandichera ndobva ndaricherera ndii ndakaricherera nekuti wangu wakuru izvozvo ndoda kunzwisisa kuti dambudziko richiuya mumusha hongu ndimi baba asi dambudziko remhuri mhuri makanga mataura nayo here kuti toda kufamba toda kugadzirisa musha nekuda kwedambudziko iri taimi iyoyo vana wangu wengu wachi wadiki asi kamune vanin'ina vanin'ina hapana andakataurira konei manga musina kutaurira vanin'ina venyu nekuti ranga riri dare remumusha ke seritsanangura kwamuri kuita kuti nhasi ipapo ndoba ndakakanganisa ondafanira kuti waudziwa saka handina kuzozvifunga izvozvo kuti ndichimboti zvinongoikokwawo vanongoya vachiisa huko dzavo zvatopera asi toti sekuru nhasi zvanaka kuti muripo mukutaura muripo dai dambudziko iri ranga rakazouya richiwira vana wozonzwa kunzi baba venyu ndo vane zvavakabata imi manga musina kuudza madzinimina enyu zvaizofamba sepandakakanganisa saka chidzidzo chamava nacho ndechekuti makatarisana nedambudziko ndechekuti unofanira kuunganidza hama kana vana wataura kuti panapa pandiri kuzvomekana zvakati nezvakati saka ndakambotsvaga anobatsira naizvozvo zvandakati zvandakaita zvino handina kuzviita nhasi uno sekuunganidza kwamaita mhuri ndiri kuzwa kuti mhuri ine matambudziko zvii zviri kuitika kuvana venyu handikuziva nditi panapa wakatomboya wari wega chakavasumudza waizoti izvo baba aendei kwatakamboendawo tanzi kuyai nevakuru ndizvozvo ndopandakazotaurira wanin'ina wangu asi dambudziko rakavasumudza sevana kuti vatange kufamba zvii zvavari kusangana nazvo mukati meupenyu hwavo apandinyazoziva amen varipo vanhu vanogona kuzvitaurira taurai baba pamusoro sekuru matambudziko aripo akawandisa mabasa pfuma akana nditarisa ini ndinoshwa pagamba ndoenda nomuchiusinewo hapana mukadzi zvezvinomuchaimo chaimo ritongoritai mubhombora ndi anytime kureji inokwanisa kungudambuka patiri papapo mabrothers kuwirirana chaiwo chaiwo nanaba mukuru iwawavo nanaba mudika imene hapana hatitowirirana kumba kwamudika wanditoende kumba kwamudika wanditoende kana ndiri kumusha so ndopadakazoti zvimwe zviazvisa mheno zvezvikuiti tikatimbozwa kuti chii chirunazoitika pane vamwe here vane zvavari kuona inini ndakatotiza kugara pamba nekuti baba wangu wakanga wachinditi inini ndinopenga wachitaurira wanin'ina wangu ndisingawirirani newanin'ina wangu avo wachiti uyu anopengawo wasingandidi padhuze nekuti inini wakuru wakafa vakanga varipo 2 inini ndindaitedzera vanhu ivavo saka ndaizviona zvinhu izvi kuti zvinhu zviri kufamba pamusha pano hazvina kumira zvakanaka nekuti izvozvi izvi ndine 7 years ndichigara kuSouth Africa asi chandaita kuSouth Africa kuya hapana ndongoita basa rekunetsana nemukadzi wangu wandikaenda naye wandikati ngatitizei pamba newamwe wana wangu wairi ndakatiza nawo ndiri kugara kuSouth Africa ndapedza ameno vamwe ameno ana baba hamuno matambudziko amuri kusangana nawo ndingati musha wese musha wedu wakakura asi matambudziko arimo haasi kupera izvozvi zvindufu nendufu dziri kungonyuka mumusha medu tenga tisingazivi kuti zvinokonzerwa nei asi isusu tiri kutoti isu zvazvadai mukoma wedu zvaazotikwezva tituya padhuze pake achibvuma kuti iye akatora zvinhu taakuti isusu kubva nemusha wachona wese wedu wachona ndauchibva wangovhenekwa uonekwe kuti musha uyu wakanaka here wese uyu kubvira kwatiri kwachona kwese ndekuti pamwe iye angangova asingori yega akaita izvozvo ndozvandandikokumbirawo chete aiwa
Tinotenda. Ndine chirembo chakuti sezvo matosvika pana sekuru mupedza zvose nemhuri ichasunganidzwa. Ameno sekuru udare iro. Ndechida kutaura. Tingati ndichida kupindura pambobvunzwa mukoma wangu kuti sei musina kunge makataurira vaningina venyu kuti wakuisa mushonga paiyo pamushaka wangu. Wainge wainere kuti ndiri kuita zvinhu zvemumba mangu sezvo tisinganatsotsikidzani nzima. Ataura mwana wangu mudiki ndishuwa mumba mangu handowaziwa na kutotanga kutosangana izvi kuya kuno ndo zvimwe zvikutonzwa kutofara kuti dzimwe dzenguva kana zvichitaitirwa nasekuru tichabva tabatana sei ndizvozvo. Saka nhasi hamuzoiwamawo here zvamaungana futi mese. Tagara titongori imba imwe chete bhozi inini baba wangu inini ndo wanga wakutaura kuti ndo wakacherera bhodhoro pamushape awa ndo watedzana baba weawa baba awa neawa baba wewane ndo wakuru kuziva baba wangu inini. Saka tagara tongori imba imwe chete wana weda hamuzoda vandadenhere ndikati nhasi saka hamuzi musha mumwe chete here zvamagara mudare rimwe chete. Varangireke tidzorere kuna sekuru. Chakwina dzungu. Pakanaka zukuru. Palibe nkani yakuipa kwene kwene. Hapana nhau yakaipa. Tangu mweneke chiro yakukana lini. Nekuti nhau iyi muridzi wenhau uri kuidaira. Inde adapasana na pai wako. Akapuwa na baba wako. Adakumbira eka pasi. Asi iye ndiye akacherera ega pasi. Nanoita kuchita kumaturo ayo. Pere zvomuhope. Eka. Iye chaiye kutochera chitozonda kuchera. Adadzakumba padaika pale adasaya. Asi wanzoti akazonotarisa apa akacherera iye akazvishaya. Mwamubva one. Mazvinzo here kana kuti mazvinzo. Newe mweneke chiro udapasaya dii. Kana iwe muridzi wakazvishaya wakapashaya kumba pensene kusaya. Watsvaga pese warishaya. Iwepo kuchoka rumwe ufika singomo garafa kumanakale chifukutiwa na nchenje. Iwewe kubva uri mudiki kusvika pazera muri baba pamane pane makambona here bhodhoro chipfukutwa kana kuti chiparara nemuchenje kwete machida kodavira kodi kora kuenda ndo zvatisingazivi sanduka takutomwe ngoti sanduka rakapanduka zvekutaura izvo pakulikumba ukalikumbira pamaicherera maichereri ai pakulikumba uchiriyangana kuti taida kuritora mari varibvisirei pamakarichera muchirishaya teuri kukonzera zvinhu izvi unadzatana makaziva sei akungofungirawo ukatatoma wadzvibva one matanga mazvinzwa here kuti sebhodhoro rakacherwa pamba penyu vanhu vemweya kamadzimai angu anoenda kucheche mweya idzi wakataura kuti izvo mabhodhoro akachererwa pasabanzi ndiwo ari kumutsa mhepo maminyama ekuita vana iwe kokupita kakumba kusaya yovona unochera washaya akatakadzinawo mabhodhoro acho chera aimubvisa mabhodhoro iwayo udakumba iwepo kusaya yokatochera wakashaya akachera udakumba udapita kuona yokafunga kuti zvaenda kupi tangoti isara muzika iyi kana kuti tasiya tachera pasiripi mumarambumba mhuri inopera baba imwe padzukuru neuyo kana adatenga adapata mankwara yakuipaya palipisha kuipa tutachitika napoti kumukhalirana chakumtima kumukhala kumuchita mubvisana kana imi mazukuru baba akabata asi musagare nazvo muhana menyu kana mumwoyo menyu izvozvo tamwe paadatenga mamubva akanina nkhondo ikafikira mubameipachi pakafika muntu wachirerarira na usiku mafara akayabva voshi mazhi adaziyangana mboti akocherere adatiponyera eka mweyo adampasa alibe kuponya mweyo ndiye adaponya eka adadzapiringanisa makwara chita sanduka hanzizvo baba kunyangwe vakapuhwa akamupa hana kutadza asivo baba vanhu vakazozvitadzira vega pamhiko dzavo ivo nemishonga yavakazopinganisa vapinganisa mishonga yabvaita sandukwa kureva kuti nanhasuro kana pakacherwa pasina chinhu patova nechinhu tisiri mabhodhoro iwayo zvakuda kunzi zvichibviswa izvi imwepo paufamilya ndakuchosera ndzakuipa ndakumalira nenkhondo ndifuna mupatane muchipite michira ibodzi nakubadwa kwamudachita mbumba ibodzi vantu aone kuti ini mbumba idapatana nawe uchida uyu kwache mdzolini
nemiwa zukuru tapedza kuita dare iri munofanira kuti mubatane muite munhu mumwe chete sevanhu vakabva kumhuri imwe chete zvese zvamakatadzirana ngazvibve pano maregererana wana acho yakafika pamuipa acho pambara vacho yakafika pambara vacho pachitengati pamuipa bozi nawe kuchita kuti kuyangana ukungwangana ndimwe mutu bozi mwana akasvika pamusha ava kana waava naava ngazondiri pamba pedu kwete kuti vako vabvarira kusaidi uri wega uyo ugabvarira vake seavana asangane nekuti ukama hwavo ndemumbayo ndo unonzi mhuri rekani wana kumane kusangana uyu uchitambotsikwa kwache uyu tsiku kwache uyu ndiye kukhala mbumba vana ngavatenderere akamboita kwaba mnini 4 days akaenda uku mazuva akaenda uku mazuva akaenda uku ndiko kunonzi mhuri anango wana kuzvikharira mbara kuti ife titaferewa tatipitaninonanango nzodini zvokunzi nini ndindakafirwa handichaenda kumba kwanhengi hazvisirizvo batanai bvisana tuwirani kuchoka lero nofuna mubatane kubva nhasi uno sekurondo kuti mubatane kufamba nenzira yakanaka mashi nkondo yakanati yamara kumara kwankondo makwana yache yafunika kupatirwa yachosedwe hondo yaisati yapera kupera kwehondo kubviswa kwemishonga yababa yakafushirwa pamba ngachosedwe anofanira kunzi abviswe yachosudwa makwara yamweyo mweyu achosudwe patubi rache tangu makwara atateketesedwa nezina rache zvabviswa uku naivo baba futi vanofanira kunzi vazvibviswe nekuti mishonga yakateketerwa nemuzita ravo ndee pamudapata nkakata udaona nkakata sida kupata iwepo ndoyosaka maona kana pahakata hakata dzinovabata zvimwezvo ndizvozvo muropa mwako iweyo zviri muropa renyu baba konzerwa munofanira kunzi mugadzirwe napoti mateketezerana madzina kupasana anafaraya musateketere madzita kuvanhu vakatanga nafaraya zvinzekala kutapukira kumbumba zvinopesera zvakutenderera nemhuri yose muchita bwino kuti mara tengoipa tupfupi deni maita zvakanaka nauyu muri kupedza baba wacho wakabata achiri mupenyu pakanaka ipapo pana mnango anakhala mafana kana pane mumwe anokutaura mwakhala mulibe mafana funa mudzuke mukhalire panja makhala panja anapasha kubwera panja akodzaonesana tsiku kumaliziwa kuchosiwa nkhondo tsiku ikone mawa wangu kuchawo tsiku ikone mumpisana pakoni panja apa nalapasha kana pane zvekutaura ngatitaure kana pasina togona kusunungwa toenda panzapa tichaura ipapa tokurukura totsvaga zuva rokuti takunoenda kunobvisa zvinhu izvozvo mukati memusha wenyu kuti zvinobviswa sei tiva tokurukura panzapa satimirire panzapa zvamweni mazvona tazviona zvamara zviri ndiye kumara kule izvo zveve zvatoita zvapfuura ndokunonzi chiperepere kupera kwazveneko zvifunika mbodvanu zvichidzani zvakafanana nezvenyu zvinofanira kuti zvipindawo nenzira imwe chete zviite sei zvipere tapata zvache mwenu zvinhu dzanyosva zvizinji pakakhala pana bzinango ngati kulea kwachita kuti kurodzako ngumwei basi o pana anango anothandisana nakurodza ai tembwe kuti pata zvache mwenu ai bzimpita muchirungamo tangu yanyi tinzayangana ti ichi chikaroza nachawani kuzayangana babwera pangana babwera apa hanzizo takabata zvinhu zvinobviswa mukati memushapa baba zvabviswa izvozvo tazvibata zvichatiudza kuti chimwe chaichaishanda nacho ndichakwanhengi kwachaishanda nacho ndichikwanhengi vese vakunzi nhengi ngauye apa nhengi ngauye apa nhengi ngauye apa muti mudzadzeti mbanna wani akarodza ndo pamuchaziva kuti nhengi nanhengi nanhengi ndo vaitiroya maiyambira kumwepa nhau ipapa inenge yatotanga kuva kuti nhau yatotanga pakanaka kana tisina zvekutsanangura ngatisununge ngatombere maoko sunungu wabuya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu takatete abatani nyangatoyani wabuya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.